Yasi Simausa uyai. Simkai mutu dauro achokwa pamberi pedare. Mumangara. Chataura achokwa pamberi pedare. Garage basi. Pamusoro changamiri. Pamusoro vedare. Pamusoro masabuku aripo. Dambudziko rangu rakatanga gore rapera mumwedzi waMachi, kupera kwaMachi. Ndakanzwa vanhu vachitaura nyaya yokunge vachitaura pamusoro pezita rangu, asi matambudziko andinawo, dambudziko riripo nerekupomerwa kana kuti kupomwa kuti ndakaita upombwe nemudzimai watezo rangu Mautsa. Ndikapomerwa zvakare mhosva inoti ndakaenda kun'anga yekuhofisi paMozambique kunorumba mushonga wokutora maprivate parts atezo rangu kunoisa mumugodi wandiri kuchera paMozambique. Ndikapomerwa zvakare mhosva yechitatu yekuti ndakaenda kunocherera mbiya pamba patezo rangu apa, iri mbiya yekutsipika nyaya idzi dzirege kuonekwa ndikuzikanwa nekutaurika. Chakaita kuti ndizive nyaya iyi, ndakasangana mumusi nemurume anova ndisekuru wemurume waSamautsa ivavo anonzi William Samhembere. Ndakasvika mubhawa rekwaDheni Taziwa, ndomwe ndakasvika ataura nyaya kune vanhu. Ndobva ndamukumbira ndibva tabuda tese panze kumubvunzisa kuti nyaya iyi muri kuitora papi, zviri kufamba sei. Vakatsanangura kuti nyaya iyi vainzwa vachitaurirwa natezo rangu Samautsa, vachitaura kuti mudzimai wavo ndo zvaataura, asi mudzimai wacho watichiza aenda. Saka toita sei? Mangwana ndikazoti ndamira nemupadare munokwanisa kutaura here kuti chokwadi nyaya idzi makazibva naSamautsa. Ivo vakati hongu, ndinomira pamberi pedare ndichitaura nokuti vakanditaurira chokwadi, nyaya dzese dziri nhatu. Ndakambomira kwemasvondo anoita matatu, svondo rechi4 ndopendakazoona mukurumbira wacho varamba vachienderera. Ndikatora nemudzimai wangu kuti pataenda kwaSabhuku. Sabhuku kune mashoko ari kutaurika ekuti ndakaita nyaya dzakadai nokudai nokudai. Amene kuti nyaya dzakasvikawo munzeve dzenyu here? Sabhuku akati hongu, Samautsa vakauya pano vakataura nyaya idzodzo dzese dzakakwana kudaro. Asi vakataura vachiti vanhu vahura kana kuti vafambidzana nemudzimai wavo ndini inini Samuruku ari kumashure kwavo. Umwe mukomana anonzi Pasimo aishanda pababa wavo mukuti ari kumashure avo, nemukomana zvakare wekwaPiwa anonzi Ernest Piwa, vachiti vese vanhu vari 4 ivavo vari kuverengwa vanzi vakahura nemudzimai wavo. Saka sei nhasi nyaya yabva yanyanya kukura kwandiri? Zvikanzi kwauri iyo yabva yanyanya kukura, ndoda kuti pane shoko rokuti uda kuuraya tezvara wavo. Zvakandishungurudza ndikabva ndasvika pakubvunza Sabhuku kuti Sabhuku, ini ndakanzwa kuti mimi makaenda pambuya office kono verify nyaya idzi muina Samautsa. Pamakasvikapo makanzi kudini? Sabhuku vakatenderera vakaramba kutsanangura vakati isusu takaenda kwaoffice, asi kwaoffice ndakaenderawo dzimwe nyaya. Asi vakataurirwa nyaya iyoyo vekwaoffice iyoyo ndamaiguru vangu vachitaurwa nambuya office wacho chaiwo kuti Sabhuku wako wasvika panapa nemukomana akadai vachitaura nyaya idzi vachinyengerera. Mbuya wavo kuti wabvuma kuti vakapa isusu mushonga namai Mautsa mushonga yokuti tiuraye baba Samautsa. Zvadaro ndakachiwa kuti Sabhuku ngatiendei kwaoffice tiri pamwe chetepo tinonzwa kuti tsoka yangu yakasvikawo ipapo here. Sabhuku wakati ikoko kwete, ndikuda kuti handinotaura nyaya iyoyo. Ndakaedza nepesi panogara napo kuti ndiwedze kukurukura nevandaimbobvunzawo mazano kuti nyaya inoitwa sei, sezvo yanga yandiremera. Vanhu vakataura vachiti hausati vanongezwaba. Ndobva ndagara pasi pandambomira ndakadaro. Gore rino iri muna Mei, kutanga kwaMei, ndobva ndakazonga ndadaidzwa kudare kwaSabhuku. Ndadaidzwa kudare kwaSabhuku ikoko, ndakasvikako Samautsa vakati tauya nemunhu uya aitaura nyaya dzake dziya. Ndokubva Sabhuku watobvunza nyaya iyoyo
kuna mbuya wanga wakati chokwadi nyaya dzakaitika. Ndikati aiwa zvadaro harisiri dambudziko. Bvunzaizve mbuya kechipiri nekechitatu kuti chokwadi wane chokwadi chekuti nyaya dzakaitika. Mbuya wakati chokwadi nyaya dzakaitika. Kumberi munonomira ere kuti nyaya dzakaitika? Wakati hongu ndinonomira. Saka ini ndauya kudai kuti ndibatsirwe. Usati zvadaro saizvozvo sabhuku akanyora tsamba wakapa Samausa kuti Samausa aende kunomangara nyaya kuti ndo nyaya dziripo. Ndakazogara kumwedzi wese ndichimira kuti pamuda varipota vandisunge ndobva ndana vasiri kuuya. Saka ndakazouya kudare ndichikumbira kuti dare rindibatsire kudare iri nokuti iye zvinezvi handina rugare kumba. Gore rese ndisina rugare. Handina rugare kumba zvakare nehama. Hama dzavo kuti nditiwo wakaromba. Saka ratova dambudziko randakumbira kuti mundibatsirewo pajeki. Mwazviita here? Tingati richangonzwa umboo sabhuku uyo apedza kupa nhingiri. Tipei tinzwe baba uita kuti dauta chokwadi pamberi pedare. Pamusoro changamire pamusoro yemakorokota. Masuku ari kutaurwa nemukwasha wangu chero. Inini navo hatina masuku andakapera ndataura navo. Roti musi wa last year, musi wa 11 April, mudzimai akatiza pawo. Asi atiza mudzimai ane nyaya dzaangatsanangura. Nyaya dzaangatsanangura ndikati mukadzi haukwanisi kutsanangurira inini ndege. Pobva paitawo mbowo dzakaita 2-3 achitsanangura masuku akaita masuku akafanana achitomatsamufundisiswa ndizvo zveshuwa mberi yatakapinda takangoichera sabhuku akatoiona kupinda iyoyo. Asi patakada kuti nguva dzadaiti mangwana ndopatao titore ngwasha yekunzwisana kuita sei. Mukadzi akabva ita sei. Mukadzi akabva ndakasiya wana towana kuti takazotoya kuno kune kesi iyoyo tikatongoenda kupolisi takaita sei. Saka tabva ipapapo mukadzi atasitoziva kuti aripo waberekwa anabhuya wata atisikuziva kuti mwana aripo. Kusvika takagara then ndadzoka kubasa ndatopera 2 months oza pandatoda kunoti wana vachaita sei kusvika wana tanga nazotenderwa kuti vakatendese kwaambo. Saka mukwasha watanga wandifonera wakati tizvara vasati vandifonera sabhuku wakatanga kufonera wakati mukwasha wenyu vari kuti ndinoda kutaura nana sekuru wavo kuitira kuti tisunungurane panyaya dzakaitika pamakuhwa ndikunzwa aikuputsika kwaita imba yatezvaro. Ndikati inini hapana masoko andinoziva kuti mwasakutaura nawo kuti tidaira nawo nekuti handisii ndakazvitaura ende pazvakaitika ine handisirishi ndomungapesa kuti aitorirana tichitomhoresana mukwasha tiita sechitisina ndifambidzana. Saka handina handina zvandokwasa kutaura nawo kuzosvika iwo wakundifonera kwasha wakati sekuru gondo murware ndikati zvikanza ndikuti nemasuku akamboitika pepeya inini ita semoni nditori baba wechi wazukuru wenyu zvekuti kana takamira kunoti mukwasha wangu mukoma wavo akaroratitwa apo akashaya ava ndowatowana baba wacho wazukuru wenyu izvozvo. Zvikanzi saka mangwana pachazoita chichada wana totarisana sei zvakamira so ndikati mukwasha ndosaka ndisina kukwanisa kuita sei kutaura nemibheko nekuti muri mukwasha. Asi mimi kana muchikwanisa chiitai kuti munhu wacho akaita nyaya yacho kana muine mamwe mutiramuite kuti iye maishana wacho wauye panzvimbo maishana ndomudzimai wangu. Zvikanzi mema kundipa basa rekunditsvagisa mukadzi wenyu hamusi kuonere akatondovayo kutongotaura mamwe masuku ekutongoita kakutritina uchapatanga pamba pacho chigonyo chidiki chikuita seisei kati alright ndosvika vawazofona futi wakati tezvara mati ndikati mukwasha masoko andakangotaura ndiwe hapana zvandokwanisa kuita kusvika munhu akataura nyaya dzenyu apapi
Tukanza ingwani dziko dzimwe nyaya dzavanhu vakatofa nedzekugadziriswa zoroti kana asipo uyu mutorwa akawesutiso vanhu vanoita sei uyu haana kana basa tokwanisa kugadzira kana ngatingotiko kana akafa nyaya chinosvika rini isusu tisu tisu agarisani tisu tinozivana ngatiite sei ngatingogadziriswa ndikati inini ipapo handina zvanokwanisa ndomamisira ndakabva ndangoita sei svika ndatoti hanini musandifonera zvadaro kupera kwaFebruary February last year pakaita mafoto akafamba uzi wana wangu wachingori kupi wana wangu wachingori kwanawo mafoto akafamba ewana umwe mwana muchikanga towane nekwashi saka zvakarwadza wana mama wako ndinda ndikubasa ndandikara ndobva ndatofonerwa ana mama wata ndaenda kutombo ndaona wana kutombo taura kuti wana munozoitika ndezvipi zviri nani kana kuti muzobatwe makoti mutore wana kwamunozoitese saka vunga masoko acho akangosvitswawo through vakangosvikawo vataurona sabhuku wakupira sabhuku unozosvitsirwa nakenyaya kana izowasanotona tokutase tokumbotora sabhuku kutombora wana wabva wauya saka wana wangu wakumba kunyakoko wana wakumba kudaro ndopandakabva ndazofonerwa nemina wemudzimai obva andita maishana takawaita sei takawaona wakazotsvagwa paFacebook chichi wangu wakarasika tsananguti wakaita sei azvakaita tikanzi asi wari kuti titaure navo nhamba dzavo dani sitori ina nokuti vakaita akasiya fone zvese tobva pandatotaura aona ndiwe ndatoira tarisawo nekufunga ikone wana huna wana zvakadai ndakakanganisa zvishuwa ichi ndofunga kuti ndiwe kuwana ndikati asi kana wauye kwani izvi zvakamboitika zvaperere semabuditsiro ukazviita sei zvikana zvaperera kati ndizoti zvapera semabuditsiro ukangozviita unofanira kungoita sei ungofanira kungobuditsira zvakaita nditobva ndaita sei ndozoti zvishuwa taakufamba nekuti esitete wana yanga yakuita sei yanga yakurwadza saka kwawakauya takabva tadzika tese kumei ari kutakurwa mei last month tadzika ndikata masoko aya regerai ndiende kuna ndichingosvika ndakasvika reSaturday Sunday makuseni mandafuma kuenda kwaSabhuku Nyamuteni kada aSabhuku ndauya kubva panyaya iya mamiro yandakaita semamiro yandakaita munhu mukadzi ndakazomuona saka ndakatoti mukadzi ndauya naye saka ndakuchiti sivi mukwasha aiti ada kuti tianani chimudaidzai mukwasha wataure chi masoko aida kuti titaurire naye ndo zvishuwa zvikanza naSabhuku azvinei Sabhuku obva watodaidzawo baba weavo obva wadaidzawo usiku wavo namama wako varipo ndofunga pane nomwewo anotedzerawo Sabhuku kana tiri kubereka wanga varipo nyaya yobva yatawo ini ndakangopawo nyaya mamirire ayanga yakangoitawo tapedzawo mukadzi obvanziwo kutaura mukadzi obva ataurawo saka tapedza mukwasha ndokuvata inini ndinopinda nemari basi nyaya yekutaura ndinandiizi ndikata kana zvakadaro patandangoti kiteseitiaranisa Sabhuku ndokuvazota saka iwo ngosha manje vanewo masoko vanga varotaura futi kuita kakuchikidzira kuti pagarika ndopandakata kana zvakadaro mukwasha sorwenyu nemasoko akaita sei akataurika chikana muda kuripwa ndinokwanisawo kuita sei ndinokwanisawo kuona kuti pane mafilari andakuitwa nematauro wangu zvikanza saSabhuku ndokokata ndakunyora tsamba yandakunyora ndakuti muende kuna Samhemberi mupurisa wanyore masamu saka inini kubasa ndandokumbirawo zveemergency saka tsamba mukomana ndiyakazoenda mukomana ngaripawo ndiyakazoenda netsamba kuna Samhemberi saka Samhemberi ndokokatoa mutemo zviso wakachinja hachakwanisi kuita sei hachabvumiri kunyora kugara nemasamu saka masamu anotoenda munenge makutoenda kuna mhete ndopadati alright awo ndawanga ndada kufundira ndakubasa ndopadati saka achazoarenja ndoita sei zoti pandaito ndantori munzira kuti ndichauya futi kuno nekuti nyaya yacho yandingatangira futi kuno
ndo mamira akaita nyaya yawo. Okay. Sabhonya mtenda tipe itinzwe. Maita poleze sabha. Madini kuya kutusi. Nemimese makatitenderedza segai nditi muchidimbu ndofarira kuti dimbu zvataurwa naSamtusu kuti ndo chaizvo zvakabuda pachimiro chekutanga mushure mekunge tashaya mudzimai waSambaudza. Saka kubva ipapo zvechokwadi mudzimai azouya zvinezvi auya pari zvinezvi ndopa wakauya Sambaudza wakati mudzimai ndaanaye paground tikati hazvinei. Saka maamati zvikanzaiwa mukwasha sinzi anga akakumbira kuti sabhuku inini vananatezva zvichiwa kuti tigarisane hazviri kudiba inini ndiri kunze takaputsa musha wavo tikati hazvinetsi tega ndimubati vanofana kutuma mwana vangoenda vangovaedza mama wacho Samtusu kumashuro sekuru wacho Sagwezere makomiti muswasha yanga iri yanga isana saka makomiti anoesa mudhuri agirike akuwadaidza kuvangu kuti ane tatatomhanya tatowa kuchechi akati hazvidei mukorokota mukuru sinzi aripo baba wavo waSamtusu tamboiti mugiraundi ashuwa mai Mautsa vakambotaura zvimwe chete shuwa ndakadara naye kwacho papapi pamumagadheni tikazoti tichiti tikati ndakabvunza runenge rutatu wachingopa mhinduro ipi imwe chete tikati zvidei umba nyaya iri kutaurwa yemakomba tonaSamtusu tainini mukoma ndega shuwa inini handiziva nyaya iyi kana kuti ndimbobvire kuti ndamboti mbuya ndokudai handizivi tikati zvisinei imimi manje kuti mugare makadai so kuti titi isisu munogarisana uyo achifunga kuti mushawo mukwasha ndiye akakonzeresa uyo achitiwo pamwe ndiri mutezvara achandifungirawo zvino futi hazvigoneki chirega ndinyore Sambaudza muende kupi kumberi kwachangamira kabva tawirirana nebowa ranga riripo patanyora kapepa kangu endai kuna Sabembera motaure nyaya yenyu neni mochidzwa kuti maakuitwa sei kubva ipapo shuwa ndobva waita sekudaro. Saka kuda uzoti pano Sambaudza handina kuzoonana navo kubva wapo vakangoenda ndoti chabatana pafoni ndakazongobvunza mai wavo ko yamira sei nyaya iyi vakati mukomana akabva amboenda mazuva ake agari mashoma tikati zvidei avaSamtusu vakati humba inini shuwa nyaya iya bva izvozvo handisati ndaona Samoni saka muri kuti yogara yakadaro here tikati humba ibibi handichazivi ibibi kana muri kuona kuti zvechokwadi zviri kukubata ipano munotenderwa zvakare nemutemo kuti muende kunopa ripoti kwacho kwaiti kuti ndiri kunzi ndakaputsa musha wani wabhuya vakati manje kana zvakadaro ndakudii ndakuenda pawazondifonera kumba ndakuenda ndikati hazvidei mwana wamai nezuro ndopa ndakazonzwa kumanheru wabva wasvika mudzimai wavo namai kunochwa kumasuwa waSamtusu vakati nyaya iya iri mangwana kati hazvidei wamboti timuke nebhazi ndikati wakomana inini nyama dzako ndichiri kuteerera handisati ndagwinya saka ndine chikumbiro chekuti ndinozototeera inini kuseri nemututu vakati zvakanaka ndobva ndazofonerwa nambuya Mautsa vakati uyai bhaiki ratouya ava wana wenyu watungamira ndopa ndazokubatai ndichiti mhuri yangu yasvika yesei ndobva ndangotakurwa nebhaiki ndichiuya. So nyaya iyoyi ndino chikumbiro chekuti dai yagadziriswa kuitira kuti musha uteramire mhuri dzirege uyo arege kushungurudzika uyo arege kufunga zvinhu zvakawanda. Mudzimai wacho aripo aripo ngavauye tinzigatione muchidimbu zvakare
ndakazodaidza inini wana magana na nyamteno tisu imbairo ndakazodaidza tete wangu kumva ndikamubvunza zvakare pasina vamwe wandide muzera tete nditaurire mwanangu chii zvashuwa ndo zvakadii zvakaitika. Amina maita tichida kunzwa nauya mangarwa murume wenyu maita ari kunzi nasamtusha samtusha vari kupumha neuyo kuti vakadanana nemi nezvimbiya zvataurwa ndimazvinzwa saka tatida kuti tinzwe pamwe kuti ndimi kunzi makadanana naye wacho saka tida kunzwa kuti zvakafamba sei. Ndikumbira musati matanga kutaura amai ndikumbira kuti mutaure chokwadi chinokusunungurai kana kuna Mwari chaivo chaivo munhu akataura chokwadi. Ini ndiri muRoma ndosaka chinzinaa confession mukataura chokwadi mukasununguka ende nemurume wenyu anosununguka because nyaya pairi kunyatsotaura chokwadi iri kuda chokwadi kubva pamunhu ndekuti nemo mugosunungukawo nemo muchagaromba menyu makasununguka musingaremerwi nyama. Saka tikumbira kuti munyatsotaura ini chokwadi chakazara amai haisinosva saka manje muye kuno kudare kuti muyananiswe makaita zvakanaka makadzokera kumurume kundochengeta vana. Ndofunga kuti pavakambouya zvechokwadi ndakapa mutemo wekuti endesa vana kuna amai vacho vachatsvaga mwana wavo kusvika vadii vamuwana vakarwadziwa nekuchengeta vana vachatsvaga mwana wavo kusvika adii. Saka nauya yepi kuti mukadzi akadzokera saka usatye taurapo chokwadi vakasununguka nevedenga rinokusununguka. Makato kudanana kwamaita makatoraramisa vana vanobvunzwa kuti makararamisa vana vaviri ukaona murume mukuru akusimba mukadzi wemunhu havafuna kuita mahungu nyaya yakupindira mukadzi wemunhu ende ngatirege munhu kana vakatodanana totoziva kuti munhu wakasakurwa ukavhunduka ukapera zvekumwanga ndo zvamati ko zvembiya yanzina baba yakacherwa baba yakaiswa nayo wapi wanani awa muripo imini asi pamusoro isati hamudataura nyaya ida kungoipira pamuri dare pandiri hamusemaonero angu hakusi kudada here kana kushaina kuti zvoka kunyazozva kuti wakadanana nemukadzi wemunhu ende waakutosungisa kuti munhu wacho ane right yekusungisa munyamba ndiani hakusi kudada here kana kutsvinyi ndinotaura irikuvhura hakusi kudada here kana kutsvinyi because mukadzi ari parinyasokupa testimony mbowo wakazarwa zvechokwadi chakadanana ende mbiya iyi ndiye akacherera saka chano wakazoakiuzwa nezvimwe zvinhu ucharamba ndiani zita renyu maini daunyora pasi akungotaurawo because baba vakamboya mudara isi to remember wakatambudzika watizwa nemukadzi nevana ende zvakasiririsa mukadzi murume mukuru kuitwa kunge benzi kuitwa kunge dzisimo dzisina kukwana achiti mheta ndibatsire kutsvaga mukadzi wangu adzokera achengete vana. Nhasi mukadzi adzoka iwe unyazozoti wakadana nemukadzi wemunhu nyange usipi wakapiwa asi chihuri chawakatoita nemukadzi wemunhu iyo ndo chakakonzera kuti mukadzi atize chii meta kuri kudaro inini ndakasviba misodzi meta pakaunzwa tuwana twatorwa mapictures akasendwa evillage uko ndakasviba misodzi meta ndaona kamwana kasisiri kuita mbuya wacho zvekuti dai vanga vasina rudo maybe tikutaura kudai so kuti mwana iye takamuchengeta mbuya wavo vakaedza kuita rudo vakamhanya vakarapisa mwana kusvika mwana ita bora ichi tingapedzere nguva samutusha chakakupai simba rekundonyenya mukadzi wemunhu ambuya munoyaziva kuti ndaambuya chii because apa hapana kuramba amai varikubvuma kuti makadanana pamusoro idada iri ritori shura riri kuitika ndinokumbirawo hangu nditokumbirisa vaidare chokwadi chiri pachena ndinokumbirisa
kushandisa kana pane imwe nzira inokwanisa kuitira kuti chokwadi chigonojeka mundibatsire noda kuti pamusoro chokwadi takasimudza maoko denga baba musati mapedza kutaura isisi hatichamboendi kana kumuteo evidence iripo mukadzi ari kuzvitaura ega nemuromo wake imi kana mune nzira dzamunozoshandisa henyu nekuti hamundorutsa hamundoite sei isasi chadziteerera but umbowo uripo ndekuti mukadzi ari kutaura ega achibvuma ega kuti zvechokwadi baba wandakandanana nawo baba wayo kayazocherera mbira pamba pangu saka tichadaimwe evidence inofura ipapo todainoshandisa muteo pakadarika papo mukadzi ndiyo ng'anga hombe kana kubva kare kese kaiti munhu kana aramba padare anonzi mukadzi pota kuseru wonodura hembe yake yomukadzi wosvika wokoshekera munhu muhuro kana ari kwari nguma yega tichaungonzwa vamwe oraiti tipe kizo masure nekuti inini pandakaenda pasabhuku samautsa varipo nehama dzavo takati hambai tofupureda yombi yatitese wakaramba tikati hambei kunanga pasvika kuya hofisi titese wakaramba saka ndikukumbira kubvunza wavo kuti apa pakuramba bvunzi mutenga kana matare ndizvo here kana munhu ari kutoina handizvisivi nekuti isusu takati hambai tofupure mbi yatitese wakaramba asi nhasi ndikunzwa kuti mbiya yakazofugurwa ikaonekwa inini ndiripo pakutobatsiridza nyaya yekuti sezvo ataura ega mudzimai haanganyepe murume mhosva haitambiwi seprotestants nyaya iyi ndeyechokwadi asi nekuziva kuti mukwasha anoziva kuti ndiri mukwasha zvinhu zvinova zvinonyadzisa munyika niwamukwasha akafumuka saka mhosva yake anayo ngaamirire mutongo abvume mhosva chiti arege kusvira kutengesa nomusoro pamusoro ava mai ava nedhuku rebhureki chimbosumukai tinyatsokuona imbonyatsotaura zviri pamweyo pei nekuti muri kuvarambira ndofunga kuti munonyatsa kuziva unhu hwapapawa nekuti ndiri kuona mubva mavarambira kuti kuna vanobika jeri risiri ravo nekuti amai ava vari kutaura vega kana paakauya vakataura kuti munhu apanyaipa yamwe ndikutusva ende pandakaenda pasabhuku takanza pakabuda varume vakawandisa vakataura nezvavo namaishana plus iyo maishana acho kana anga uruziva kuti ndo murume wakadana navo vakatizei vakatimirira dare richindotonga nguva yacho iyoyo maishana nguva takarombowashaya zvekuti kana murume wangu wacho aitoshungurudzikawo kana chikafu anga asingatodyi chitotaurawo sabhuku kudai vauya pazvii saka inini ndinokumbirawo dare ndinokumbirawo kuti kana kune magirazi anoendwa potariswa zvemutera zhinji pakunonga kune mishonga yekuti mutenge irusese zvamutaura kana kune magirazi anoendwa ini ndakasununguka kuti murume wangu unomba mutombo sezvekutaura tichenesani nana mausa nekuti yakati inini kana kumi nekuti ndimeenda handizvisiva neunhu wake inisiva asanambomudzwa since ndagara naye asati ndatombomudzwa musore tiri tibatsirane endi musazofe makati mwana wangu haadai ndo zviri kuita mai angu vari kuti murume wangu hadai azvidaro hakuna zvakadaro izvozvo nokuti anogona kuitai zvamusingafungidzii ndio zvaiitika because mai avo vataura chokwadi chavo kuti wanga vatori hure raindovhura pese pese nguva isingakodzeri murume wako unaye ari kubasa chaunga uchada kuputsa misha yevanhu yese iyi chii munhu benzi mukadzi uyu varume vanongoti kana pandoitawo vanongoendawo havangoregeri tichinyatsotarisa nyaya iyi yamaunzo ndingachita tikuona kuti ava vanhu vese ava vai very normal changa kuti hapana kuti angaita psychiatric patient kuti asingadzozi zvakanaka zvokuti tsanangudzo ichiteererwa kana sekitira vachinyora kana vatora ava munoisira kuti vanhu vari normal saka maitika yakaita zvinhu izvi zvazviri very normal that time by this time because act yakaitwa yekuabhuzana yaratidza manje pane mhosva inotyisa inonyadzisa zvakare saka ipapo pega
hapana zvikawanda zvingada kutsvagwa apa nokuti personal mudzimai ava vaita witness yekuzvisunungura kuti izvi kana da kunzi varufa nhasi sakutanga kuita vamama vatosunungurwa kudhara nokuti ndio chokwadi chavataura saka chokwadi icho chinongwanika chiri pana mudzimai ava normal circumstances unless kana pane zvinhu zvisiri normal kana vanhu vasiri normal but ava ndaona zviri correct zvaitika ini nyaya iyi rume yakaonaona kuti baba varongohwana zvavo vari kuhwana vavanechiko amai avo vanozama baba vana vana vanozama famira baba kuseri kwedhogo vanoenda kuseri kwemba vanoenda vaina haugari murumari mainyi I'm sorry, Dad. Mama chanofanira kuziva chekuti ininiwo ndiri mukadzi handisika imi muri mukadzi murume akanaka kana achinge ari pamusoro penyu zvaanobata hamuzvizivi endi musarambire murume mwana mudiki ibva matozviziva nhasi kuti murume haarambirwiba ndikakupai mufananidzo kwaharare kune imwe mupurisa aiti every hour anenge ari kubasa kwake salunch time aenda kugirlfriend amai avaiti kana vaamukembika vaitaura kuti wangu murume haadaro kana chinhu wamwe akadza vachitaura but amai vakazoshama vachitizisirwa mwana weform 4 saka amai musazofe makarambira murume wenyu pamusoro inini handisi kurambira murume wangu pa inini kuti zvese tiri open hapana pati kuti kwanzi apapa zvese zvakajeka kana kwanzi mutera hauiti kune zvemagirasi kune iro girasi vana baba vangu ndiri kukumbira kuti mundinzwisisewo ndinopika kazhinji kuti chinhu chanobvira ndakambochiita apa kunyange kupfimba hako kungowapfimba kana kungoita pfungwa chaize kufunga kuti dai ndambodana nawo andinobvira ndakambozviita pazvinhu izvi ndiri kukumbirisa chokwadi chokwadi mundinzwisisewo mundipewo mukana wekupedzisira wokuti mundisvisewo chero kwamunofunga kuti ndiko kwekupedzisira kwachinoitwa nyaya dzakafanana neidzi muona kuti pane here mhosva inomunamira kutaura chokwadi ndakamira pamberi pajehovha wangu ndiri pamberi pedare chinhu chanobvira ndakambochiziva ba ndiambuya wangu chaivo ava zvokuti handifuna miraitimasiyanisa mutusha totenda pamusoro iyoyo dare isusu kazhinji kuti tibatsire vanhu kuti endai kwakatika ndokunge mukadzi wacho nyakunzi ari kuita ari kuramba uripabata apa situation yacho yakutinesa kuti mukadzi akagombowo wekuti zveshuwa ndakadii asi kana ari kuramba manje ndo panoita nyaya because uyu ndiye witness hombe yatinodii yatinongati kuti ndiyo inotipa hombo mudare muri kuzvibata saka zvekuti titsvage kuti handei kwakatika mandimanizira urume kana chokwadi mandimanizira pakona siriroba hatudawedza kutaunaiomugare sabhukututotipeyo tizi chokwadi pamusoro handidi ndanzwa nyaya iyi handisi nyore pamukadzi kuti ataure nyaya yekuti ndakarara neuyu murume wakare murume wake aripo bva akwanisa kutaura izvo saka ndisimye papa ndezvechokwadi zvakaitika mukwasha uyu kawo ari kusha futi kupusa mereji yake nemukadzi wacho akabvunda chokwadi anokuasofa hakusisina kugara kana kuti akataura nekuramba maaita imhosva pausha kupusa mushamu pamusoro chibatsirani chinangwa chatinoti vanhu imi musimudziwo mako mutaurika inhave kuti changamira usati wapa judgment maviews iwe unonga watoonawo wega ende vanhu vari munomu kune vanhu vanobva kure vamwe wabva harare vamwe wabva kupi vasingaziwani nani saka patinonga tichisimudza tonga tikuita kuti munhu iwe wega unozviona kuti pandakarasika ndepapa ndepakaita ndiri kukuona changamira asati apendera saka isusu apa maita tikangoti wambogare pasaidi ndozvotsvanga taziva toona zvakamira tingaswere tinomaona imboendei pasaidi ende wakaiti hapo wakaenda kune mukadzi wako anokuda ine anokubhiliva handisana nemamai ndikutaura zvandiri kuona kuti amaende muri kuende munomubhiliva ende
Baba, munhu wenyu azokufonera manje kufonera changamire. Achiti akawana basa. Saka nhasi atadza kuuya. Ati ari kukumbira rimwe dhei. Saka ndozvakati kuti auraise munhu mabhari katisenziya. Ndatotaura nemurungu wake, murungu akati maSaturdays ndo mavhiki days. Saka semunhu akatangawo manje uchibva ngotanga nekumupa off. Ndatombomutsanangurira. Ati handizvitsvaga rimwe zuva. Ndakuziva kuzotsvaga mudhiraivha anodii. Anodhiraivha because anodhiraivha kombi kwa. Ini ndakatokuda kutsvaga kuti ndiwayananisire tiri pachedu iwe ngaine home affairs yepamba ava ndi babangu uyu mwana so ndakada kutsvaga kuti akadziso tiri pamba iye semataraita kune mota zari kubasa ndizvakataura futi pandiki ndikamutira kuti iwe chionaka right kana watadza kuti ichiwa iwewe apoona ane motikari kubva kwamutare kuti apoona udzoka ibva wapfuura nepamutara kuti mudhara sorry ndakaita ndakakanganisa sorry kana kuti wanga wakamwa pamwe doro rapera musoro chitaura kuna mudhara sorry muna something chinogona kundika mudhara kuti akanganisa kuita zvakati akati kana ada kumangana nawe matokingana mangana saka same applies zvangoita kune miti zvakungofanana nemaitika pakatapandi isusu hedu kana yauya kudai so tinonga takukupa iri mudheti tozoona kuti tomutora sei kuti ave kudai matiiva Ngoza baba ndaga kunonga ataura before kwautona ngofuna mali. So takwira mauti akuna like isafama. Ndasofona zuruti. Nasikuya. Mufunge zvakaoma. Iye ataura kuti hatina chimboita kurizina nemurungu. Saka ndopandazoti chiri panhamba yemurungu wacho mutaurira. Saka inini handingabva ndawamisira munhu ari pabasa munhu sarutsvaga kurarama. Kana basa rikapera ndomudii. Munyatsondinzwisisawo. Asi pabasa taita zvino atoriwo pabasa murungu wake ndazotaura naye akazotaura zvechokwadi kuti kana iti Saturday ndo busy day. Asi kana muri kuti makatombotaura naye muchiti paanodzika uku since iri rodhi wombomira motaura naye ipapo ari kukanganisa semwana anofanira kuteerera chii yati kudzoka zviya kuti vana munofanira kuteerera chii Ini handizozivi kuti kunzvenga manje asi totaura kuti munhu kana ari pabasa basa rinoda kungodi chingochengetedza hapana musi usingasviki ndichagara ndabukawo dheti nemurungu wake kuti tiri kumuda musi wakati iye kuti akaipa mapamu nyenzeye mato aita kulundisa mai wangu matungangarwa yakumuna kwanguni saka kwatokwendikutonga ndimu dzangu aitunza chikuru chii iuyo inakasana pai huku nematoki akasana pai aivandiwa papi yotungandotuchika pamba pamutita papi ipamukumaungu but uyu mwana wechikumbo aiwa isusu zatichaita pamusoro baba zatichaita isusu pamusoro baba isusu zatichaita ndezvekumupa rimwe dheti imimi macho tokupa idheti rimwe chimbondinzwaiwo ndekuti kana sindakasinzomuwa kana ndaita mhosva ingakumbira munhu wangu so handiti saka hangadisitepewa kune mazamangani kunoko futi babaka kunoko kune mitemo futi yekuti munhu anogona kukumbira kufona achitaura muri kwabasa ndosaka muri kuona mira izvi baba ndosaka muri kuona kumakotsi imi munogona kuenda muchifamba kana ka5 kukoti muchinzi nyaya yenyu ichapinda musi wakati muchidzoka hamutombobvunzi vemediasiti kuti ko mari yangu yebhazi ichadini ichabva kupi kenyu anongokupa idheti saka isusu tiri kupai rimwe dheti kuti kana asina kuzoeba ndopamungazivikomborere kuti dare racho mambodii makatipa dheti musi wakati because mukati titange kutaura zvakawanda kuti iye mulungu wake akonandokumbira kaka kana mauya munodarira taurai nyaya dzamafambira dzamakutaura dzoti mwana wechikomba waiwe ndingafembere zvevachigora
Wanoziva kuti asiri mwana wechikomba mai ndiye anotoziva muzita wemwana ndeyekuti muri kurira matoto kwete techikomba anoziva muridzi wemwana nemai.